Police have confirmed that Bellarmine Chatunga Mugabe, the son of Zimbabwe President Robert Mugabe, is now facing an additional charge of defeating the ends of justice on top of the attempted murder charge. Zidabina mashoko obudanyo gwachinzi aiwa bad news for Grace Mugabe, another mother wa Chatunga Mugabe. Panguwa ino uchinoka kunzi macharges akupiwa mwana wake aiwa panguwa ino inoonekwa kunzi even Grace Mugabe ari kutotya kutopinda muSouth Africa chakatobuda pachena ende vanhu vanotozviziva nekuti ane mamwe macharges akewo again arimo muSouth Africa. Mungopinda kwake zvadhakwa. Don't forget to subscribe or like or on the bell icon. Crime Watch Zimbabwe nobudanyira chiti. The new judge released the allegations that he and his accomplice hid the gun that was used to shoot one of the employees. Chatunga, who reportedly fainted twice while in police custody, is expected to appear in court today for the first time. Is likely to apply for bail. Doma developments aripo anoonekwa kunzi Chatunga Mugabe anoonekwa kunzi akakolapsa multiple times achinyatsoonekwa kunzi aitya kuarestiwa achiona reality yasvika anyatsoona kuti atarisana nejereri. Chatunga Mugabe panguva ino anoonekwa kunzi even the court yakapinda inoonekwa kunzi Chatunga Mugabe anosangana nemamwe macharges ari kuuya achiwanda pamusoro pekesi yake yeattempted murder. Kuchionekwa kunzi pane zvinhu zviri kuonekwa kunzi ari kunzi the gardener or the security personnel uyo anoonekwa kunzi was shot. Kuri kususpectwa kunzi pane information iri private about Chatunga or the Mugabe family yakaona access to or yaanoziva yakaita kuti agowana mathreats or kuzoshutiwa. But panguva ino kuchionekwa kunzi the gun in question ichivigiwa kuri suspect kunzi mafriends aChatunga Mugabe they came and collected the firearm ndobva vaenda. Noda kuti masearches ese akaitwa nethe police nema-K9 units pamwe nemadivers they couldn't discover that firearm. But developments aripo panguva ino as the situation unfolds. Tinenge tichikupai ma-updates pana comment section medu zamufunguro enyu motudi pamusoro pezviitiko izvi. Musaona subscribe or like cheta on the bell icon.